SADC yonzi aiwa yakuenda so much better nokuda kwokuti aiwa manew leaders akuappointiwa aiwa nemacitizens mumamember states ari kuonewa kuti aiwa vakomana vanoda change, vakomana vasingaviolate mahuman rights, vakomana vanoda development vasiyana nevamwe vanhu aiwa vari illegitimate. Saka penda mashoko atinoona kuti aiwa people they are now proud vachiti aiwa these steps zviri kuitika nyaya kuona kuti aiwa ma-illegitimate leaders ari in the SADC block vari kuti vachidona one by one. Saka penda mashoko amudanyigo panapa subscribe like on the bell kuti timida pahendo yasinikiwe anyara imposter hakaende chilema na the upcoming president umaboko anyara achiti SADC is getting so much better, one democratic president at a time. With these two, the idiot is now quacking in his boots cause he has nowhere to run to. Ananyora panapa achiposta maleaders amuri kuona vachiti aiwa ndo vakomana vatoziva kuti vari legitimate, ndo vakomana vatoziva kuti they now want change musouthern Africa. Vari kuya vachiti kwakuenda kwavaita kunyazi kuona kuti muthe SADC block aiwa takuno ndakaende chilema ava nemunhu anokwanisa kumudefendawo vachiramba vakomana vari illegitimate vanhu vecorruption. Tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi kune comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.